kwamaita mukati memusha uno. Kuungana kwamaita mukati memusha uno kunotiratidza rudo rwenyu kuna baba vedu vaMutangadura. Ini ndakamirira vakwasha ndinoti tarasikirwa negamba remusha. Not only was he a father-in-law, he was more of a brother to me and everybody else. Tarasikirwa na baba vanga vaine direction. Baba vanga vachitungamirira mabasa ese atatichiita. Baba vanga vachitipa huridziro yekuti tibatane semhuri tichifambisa mabasa anoita kuti mhuri dzirarame. Zvino nhasi uno tarasikirwa nababa. Anoda kungopa kutenda pakungana kwamaita muchichema nesu, muchichema nevamwe vese vari pano nekuzoratidza kwatichada baba vedu. I thank you all for this gathering. It's with profound sadness that we are gathered here today. But thank you very much for being here. Pandakapedza kutaura nababa musi unoyu ndandatova nickname yekunzi Martin Mukosha the American. Hakuna munhu achanzwa futi achitaura izvozvo nokuti mashoko aitaurwa nababa mazuva ese nemisi yese. Aiwa, ndoda kungokutendai nokuungana kwataita. Thank you very much. Tinotenda kare madzisawira avaipiwa mukana wokutaura. Basa remadzisawira raive rinokugezesa mabhodhizi nokupfekedza vanhu nokusunga vanhu zvimachira nokuchera guva nokuvaka guva. Zvino mazuva ano madzisawira apo vakuda kuzokuonekwa. Zvisinei zvavada kuonekwa regai tingozviitawo nokuti chisuwo kwedu kunyaradzo ndisu sawira wenyu mukuru. That's why takamira pano. Regai ndikumbire sawira my guts kana kuti John Diri. Aiwa, murutaura kana kuimba. Aiwa, pindai muchikosotaura. Pamusoroi muri kwaMutangadura, pamusoroi vakuru vose vari pano, pamusoroi maproducer ari pano, pamusoroi vose vanoremekedzwa. Regai nditaure pamusoro penhau yababa vedu Joseph Mutangadura. Ndinoti baba Mutangadura ranga riri gamba, ranga riri soja maererano nenhau dzekusimudzira kune iswe mabhizinesi. Regai nditi ndamiswa pano ndichinzi sahwira. Usahwira hwangu naMutangadura ndakauya pano ndichiita zvemombe 2008 ndichisvika mukati menzvimbo ino nemurume wangu. VaMutangadura vaiva nenhau yokuti toda kusimudzirana. Mugore rashaya murume wangu 2016 vakandipa mwana wavanonzi Chipo, anove ndo anonzi Majesi, vakandipa mwana wavanonzi Chiedza, vakandipa mwana muzukuru wavanonzi Mbare. Vana avo vese vakaiswa mumaoko angu ndoda kuti muvadzidzise business. Asi pahwana vese vava mukomana akagona business ndibari asati afunga kuti Mbare ndinomushaya pano. Mbare ranga rigweregwere ameno kuAmerica kwani ikoko kuti zvaari kuita Mbare uyu zviponye here. Regai nditi mhuri kwaMutangadura marasikirwa asati nakurasikirwa. Tine mukomana anonzi Ephraim ndanzimira segamba. Mhuri kwaMutangadura batana sezvinarehuni. Ephraim ita seunhu wangahwina baba vako. Mira kuti usimudzire kambani ino. Isi maproducer titatama nzvimbo ino. Ephraim mira segamba mukati mepurazi ino. Fambi ino kunzi munhu businessman Sandinyore unenge wakabva kure. Upenyu hwaMutangadura hune history. Iwe unoda upenyu hunenge honye. Kudya wakagara. Kuda mari asina kuziya pesanzu. Ephraim, ndinoti batana nehama dzako. Ite sechimwe chete zvingarehuni. Musimudzire maproducer. Musimudzire munhu mune vese vanenge vachitambirwa nababako nherera dzasiyiwa mufambi ino. Ephraim chengeta. Ndinotenda. Vanenge komizana zvebusiness nakomiza maini daitanga checha ndaikudaiteswa mugosi kunonditorera vatengi vese. Amai vanotaura, amai vakarongeka vari mashoko kunge vari kubva munotebook. Ko John Deere ari kuti John Deere
iye dhiri uisenemi kana kuti nderemazvo zvemadhiri. John dhiri ari kupi? Okay, that's okay, that's okay. Taikumbira panapa hanzi munhu akashanda navo ane zita rokuti Gwarada. Gwarada. Papa pazonzi Stroke Isaac. Taikumbira kuti vane mwamachaya mutipiro vana vasikana vawane pokugara naye ndovataya kuzotsikira ndizvo naika vagarawo close to the ningi, to the casket yababa vavo. Taikumbira machairs anokwana 3 ndovataya kuzonyaradza vana ivava kuti vareke kuenda kure ndizvo naika. Gwarada Isaac ndoupi? Ndabvawo Gwarada 1 minute. When I take it on my emotions, like Gwarada, we know wakabata 5 seconds. Hello. Ari kuzvinzwa? Hello. Right. Inini matauro 5 seconds. Isapa promo. Hello. Muri kutaura kuti Taurai. Tonzwika. muri kutaura kuti 5 seconds. Ini ndinoda kutaura zvandinoda kuna vamutangadzo. Kodzero yamutaura zvandinoda. Time mutaura time izvozvo. Matangira andakaita kushanda panapa. Ndakatanga kushanda nawo mutangadura. Ini ndainge ndakuita sekuti ndiri mwana wapamutangandura nokubirana kwandaita vamutangandura. Vamutangandura ndichitanga kushanda navo vava nePigeon 544 yokuti vanga vanayo ndevaisevenza. PaPigeon 544 iyoyo taifamba navamutangandura vakagara pendakagara pesabva ndindi kutaira kwati ndomwari kuti. Saka pataifamba pese ipapo vaindida zvakanyanyisa. Chibva tasevenza tauya panapa ndobva tatenga Mazda B16. B16 yatengwa iyoyo vamutangandura vakaenda paMazda B16 indobva ndaenda paPleasure iyoyo. Chibva tasevenza ndobva tatenga Isuzu Twin Cab. Ini chibva ndakwirazve ivo vaenda paIsuzu ini chienda paMazda. Chibva ipapo paTwin Cab ipapo ndobva tatenga Prato ndibva ndaenda mbiri. Apo pandaida kudzairiyo kuti vamutangandura vaifamba nePleasure dzainetsa taigara tichifonera makanga kuti uyawo zvekune inini chinyanya kundirwadza parufu vamutangandura musidza kwandakaita nawo. Muriyo kwamagore iri pano iri. Kwamagore ndo kwakazvarwa mai vamai mutangandura. Ini ndaingozi kwarwara kundika chichichi kana vaitofona kuti dai Gwarada ngaro yatore ikoko. Ndosvika ndonovatora. Ndavatora vanhu ava. Taenda kuchitungwiza kugospel kuti ndokana pavabereki vacho ivavo. Mai mutangandura nababa mutangandura handikati vakafa kuti vakazorora. Saka esho chondokwanisa kuti unorwa wakaita mutangandura zvachirapisa vanhu vakuda kusoka. Vakafa one time here. Esho kuna madhokota mangana ari pamutangandura. Kuna vazukuru vangana vari pamutangandura. Pavazukuru ivavo pane one here akasa kupa mutangandura pendi. Inini ndinoda kutenda ndinoda Ephraim Wellington Matanganyidzi. Wellington Matanganyidzi akandifonera na 1:19. Anifonera na 1:19. Ndobva ndamuka ndobva ndauya ndakaona mutangandura vari paruwa. Vanga vari muLand Cruiser vakavata. Ndobva ndaona pane ndakaona buri ranga riri samwe panapa. But handina kana mbochema ini. Ndakati vamutangandura vafana vakarara ndazvina ndipinda mandiri. Ndapedza kudaro ndobva ndatedza mutangandura ndobva ndaenda. Ndaenda kwandakaenda ikoko ndakazoti ndinga izwa ramangwana kwati ndobva ndatega chimenda ndiona kuti ichokwadi here kuti vamutangandura vakashayika. Ndikadhiraivha mota yangu ndobva ndasvika panora. Ndasvika panora ndakaenda pagazebhu paya. Handangona vamutangandura. Pano vandaita basi. Ndikabvunza mutangandura vari. Ndobva ndabva ipapo ndobva ndapinda mushopu. Ndobva ndapinda ndibva vanhu vari memumo. Ndikati vamutangandura varipi. Chibva ndapinda mune shopu yekubvisa ndobva varipi. Ndobva ndabva ipapo. Ndabva ipapo ndobva ndadzoka mota yangu ndauya kunoko. Ndauya kunoko. Ndakasvika ndobva ndapinda mubhucha umu. Ndobva ndaona vanhu varimo. Ndikati vamutangandura varipi. Hapana akandipindura. Ndobva ndabva ipapo ndobva ndaenda paBhatuva. Ndakasvika ndobva ndatarisa futi zvekudai so. Ndobva ndadzoka. Zvakandirwadza zvakandinetsa. Rudo rwandakandira rwuda vamutangandura ini zvinorwadza. Vaindirespekta zvakanyanya zvokuti hama dzokwa mutangandura hapana munhu akarespectwa seni navamutangandura.
ndoka muchema chirwadziwa. Hapana shama dzakarespektwa mutangadura. Ndati ndikanetsana nomushandi nini ndaimuudza kuti iwe uri kunetsana neni iwewe kumbokwa mutangadura kuseri uko inda ikoko kunondini handiti vamutangadura zvavaita vaveuya kwandiri voti dhiraivha tobuda vaivatora kasuwa yavo so vachimwa kudai so musi takabva takaenda kumarondero papane shopu inotengeswa zveledha maledha jackets nechizvese votikavoti unoziva gwana rada akasoka vanhu havasi kumboziva kuti iwewe unondiitira seika kuti chii saka uchiona vachidaro asi iwe zvinzwisisewoka iwewe ndibva ndatengerwa ledha jacket maledha jacket mandira matatu izvezvi maledha jacket tonda matiirwa mutangadura ndakarwara ndakaita tsaona iri panapa iyi handitika ndaita tsaona iri panapa handizivi kana kuchipatara kwandakaitazvarakaitoatina chembeziva none patsaona imwe ndanga ndandotora mai vangu kumusha mai vangu vairwara vaita ndiki vaita brain tumor mai vangu ini pandairwara pese ipapo mai vangu vaenda kuchipatara vaenda kadura mai vangu I am very lucky kuti inini after 3 days ndakangoona mai vangu paruwari apa ndaona mai vangu ndozofanirwa zvanzi mai vangu vashaika sezvo ndaifanira kugona kudhiraivha ndakapiwa dhiraivha ainzi chamakuru nobva aenda neni kumasvingo kuzaka kusha kwangu inini nobva ati vakangosvika ndokuti siya ikoko chamakuru akadzoka nebhazi ini ndikasara ndikazoteera ndarefresha kuti zvakamira sei. Anyway vanhu vari kuti nguva yapera asi inini ndorwadziwa namutangadura dene munhu akavauraya kana kuti chinisoka zvinorwadza ati izvozvo ngazvirege kutaurwa. Saka tatadza kutaura ne aiwa tati izvozvo ngazvirege kutaurwa. Ndo request yemhuri ndizvona inga tinotenda maita yenyu. Isaac pamusoro vakuru wenzvimbo ino vanotungamira musangano weZANU-PF uri pamutangadura nevakuru vemachechi nehama neshamwari dzatinadzo pano. Inini nyaya yangu yanga isingatobudi kushanda kwa 1 minute. Chikonzero ndechekuti ini ndakasedzana pamutangadura 20 years ndatakuenda kunoranga nechi21 ndakanga ndatorwa kuita hama yepamutangadura kana zita rangu sene maitombozikani nevanhu vese vataishanda navo asi takashanda zvakanaka chinonzi mukoma Isaac. Pakati pekushanda toda kupupura rudo rwavamutangadura. Taishanda nevanhu vakasiyana siyana vaitishandira, vamwe vaiba, vamwe vachiitawo zvakasiyana siyana zvisingaiti zvinotarisa kuti tishande zvakanaka. Inini ndaivatanganisa pakapera kana kuti 1 year vaidzoka nayo kuti uchikuziva here ndoti ndomuziva ndoti ndinomuziva munhu ubota chinomutsvagere ndaona hama yangu asari kushupika chinomutsvagere pamunhu ndotopera zvakadaro. Kune hukama rudo rwaiva mutangadura nderwekuti inini ndaifamba navo kuenda kuhama dzavo kusvikira pastage yekuti hama dzavo dzaitanga dzauya kwandiri dzichikonza kutarisa dzichisisa nyaya yavo kuna mutare nekuti ndini ndakanga ndiripo. I remember pamwe pavakambobuda vakanditi ukazosara panapa unogona kuzonetsisa motikari. Vakatora kids dzemota yavo yavaishandisa vakandisiya for 3 weeks dzakapera vasipo ini ndasara nemota. Tikadzokera kubasa kwatinoshanda vamutangadura ndofunga vaishanda 40 kilometers kufamba 40 kilometers pazuva. Pazuva rega rega vanongauya kubasa vanga vasingagari pasi vaingofamba vachienda kuti zvinhu zvifambe. Izvozvo ndozvavakazvidza kuti kana muri pabasa apadi munhu anomungono. Pasara 10 minutes.
madzangu kutaura tine zvakawanda ameni. Hapana sina kutaura zvekutaura naye tinozviziva. Zvaunotaura usati wazviziva, usati wazvitaura tozviziva, asi nguva ndofunga basa redu richakawanda. Kuno kuti chine misa iripo, mukaona mawiro atakaita neZinogwa Town, kubuda panapa kuzoti tisvike pamakuva. Handizi kuti tinenge takawanda so here. Ini ndo pari kutinetsa ipapo, saka toda kubata nguva. Kune munhu ari pedyo newe nguva. Chete hapana chimwe chatiri kunetseka pakati pedu panapa. Ndaikumbira muzukuru Nyari 1 minute zvakare. Tichingopedza ipapo tichakumbira representative yeRua Local Government Board ndozokuzivisa. Panenge ndati 1 minute munhu paanenge ashandike chitobvisa maseconds. Pasara 30 seconds. Soroi. Ndikunzwa kurwadziwa kwakanyanya nekurasikirwa kwandaiitwa nasekuru vangu. Sekuru vangu handingati vanga vari sekuru kwandiri. Sekuru vangu vanga vari mai vangu, vari baba vangu zvakare. Ndingangoti mazuva aperayo ndakarwara, ndirwara. Musi wachaika sekuru ndo musi wandakatobuda muchipatara. Sekuru vaindimanikidza vachiti, mai, vakatobva nemari kupa kwangu musi weSaturday. Vakanditi Nyarenda ine 2000 iyi. Ndoti uende kuchipatara unorapwa. Ndaida kunoitwa operation. Anti pandatora mari sekuru ndozonoperetwa next week. Ndine mwana anga akuda kubuda kuenda kuchikoro swechina tacho. Saka ndarenga kuti mwana agoenda kuairport ndisipo. Saka ndakatoarambira sekuru akati wakapoiwa ukafa. Hazviite enda kuchipatara. Ndikaramba. Sekuru akati vakutobuda zvadza. Saka ndodzokera hangu here nemari yangu. Ndikati sekuru dzokerai nemari yenyu. Vachibva vadzokera. Musi weSaturday. Sunday, Monday yachona ndinopa ndakanyanya kurwara sei. Ndibva ndafonera mbuya ndikati mbuya hazvisina umbira mushi. Saka musi weTuesday yachona mbuya vaida kuendesa mwana kuchikoro kuMaidstone. Mbuya achibva wandifonera wazoita sei panyaya yekuti uende kuchipatara. Ndikati baba Bernard vatuma motikari kuti iweidi inchitakura ndondakesa kwanisa kudhiraivha. Saka ndakabva sekuru achitozevezera vari pasaidhi. Vakati ini ndakuenda nemwana kuchikoro. Ini michende mumuperekedza aende kuningirika. Aende kuchipatara. Vachibva vandiperekedza ndaenda kuchipatara, vabhadhara mari dzese dzekuchipatara, ndaitwa operation. Ndichipedza kuitwa operation sekuru vakandifonera. Vakandibvunza vakati azokudzora ndiani? Ndimai vako here? Nekuti mai vangu inini mai vangu inini ndo first born. Vachiteerana naMutakadura. Vanga vari vatedzani ende vanhu vangu vachiwirirana kubvira. Ndikakubvira kukura kwavo pese. Sekuru vaida mai vangu zvisingaite. Ende mukuda kwavakaita mai vangu futi sekuru vakabva vadawo neni wacho. Vada neni vachibva vada nevana vangu. Ndingangoti nyaya dzana dzakawandisa ndikwanise kuningira. Asi ndokundongo 2 minutes. Saka ndiko kuningira ndiko kuchipatara vakandifonera ndizvati akudzora ndiani. Ndikati aiwa vasi mai vangu ndimai venyu vadii. Vandidzora nekuti mai vavo vakafawo. Zvazopera zvekuchipatara ndakutiswa kuchipatara musi weSunday. Sekuru vakandifonera vakati ndanzwa kuti uda nyama yembudzi. Ndoya nayo here? Ndikati munogona ndoya nayo mangwana. Ndondanzwa kuti uri kuda zvese neshi nemaofoza ina tikati sekuru yainayo mangwana. Ndisingatozive kuti mangwana achona haachatosviki. Ende sekuru ndikakuudza kuti mwana wangu anonzi Yeukai pane paakagraduata. Akapuwa mombe nasekuru. Yeukai hasi muzukuru waMutakadura. Inini ndiri muzukuru waMutakadura. Patiwo rudo rwakanhamira kuvana vangu futi. Kuti aende kuningiriki Yeukai mari dzachona dzakabva kunayo sekuru. Ipapa apa kuchipatara pakabhadharwa 5.7 handina senti ndakabvisa yakabva kuna sekuru. Saka inini sekuru ndongoti neminamato ine vanhu. Ndikukumbirisawo netsitsi dzamari kuti mweya wenyu uzorore murugare. Ndikutozviziva kuti makanamata enda vanhu vakakunamatirai. Zororai henyu murugare musoni. Ndatenda. Madzsekuru pane chikwereti chakasiyiwa pano chembudzi ndizvonaika nematumba. Muzukuru ana sekuru ako ngavakupe mbudzi yako. Handichaidi. Aiwa tinotenda.
program yedu tinoromba kuti tiri kumashure mbichana takagona kubata nguva panashoma asara tinogona kupa fadha nguva yava yakakwana. Tichakumbira deputy mayor weRuwa local board Maidema kuti vauye vataure. Isini Maidema. Tiripa tuna deputy mayor Ruwa local board Maidema. Adini ndinchataura. Inini ndini the board secretary. Ruwa ndini CEO Ruwa local board. Ndira ndakazvipano wari wemuTsangadura was a friend indeed. Ani zvawakaita muruwa vanga mashopa varimo aribo pareto zvakanakisa. Mamudange wamuTsangadura is a special case yatinofanira kuti reflect. Ruwa local board yaita kana pane zvainoda ikati pane machembera tinoda kuchengeta wamuTsangadura there. Ikati pane vanhu disabled vatinoda kuchengetwa wamuTsangadura there. Saka wamuTsangadura pane zvameya Stefan zvinoda kuitwa wamuTsangadura was there. Inini personally ndakazira ndava kutya kutoya panapa. Ndikaya panapa ari bhati mangwana uyakutorwa wai free vashandi vacho vanoziva. Ndikaya panapa bhati andiwazvitore wai mangwana wamuTsangadura was the main indeed. I would want to emphasize to the kids wamuTsangadura we want peace and more than peace. Panoitwa zvinhu zvakadai pane a lot of things but peace should sail through. Mukamboita peace zvese zvinoramba zvinotowedzera kudarika zvatiri nhasi. In his power mukakanganisa mukasanzwisana zvinofa zvese. But Mwari tinoda aite lead you as a family muite zvakarurama muchiwatya muchitumbuTsangadura baba makatigonera. Please I emphasize peace and more than peace. Mwari ndingendo zvinopembera. Right, tinotenda CEO zvamaona pano musavakumbire mabusiness card naika muchizovataura nyaya yemastands pano vauya pano kuzoita sei kuzochema wakaonawo kansolo youya bhodhi rouya moziva kuti munhu wacho mabusiness ake aiterera mutero unopa kuti bhodhi rifambe nemutu wakanaka. Ndiri right here CEO ya kuti vaibhadhara zvakanaka. Kwasara vatauri vanokwana vaviri chete. One pano wokupedzisira, one but not last least, ndi Brigadier General Soanopasi kuti taikumbira muuye pano General se muuye muchipo mashoko enyu. Pamusoro ikongetuwewa pamusoro kwamuTsangadura pamusoro baba vezvomweya ndakamira pano ndandine zvakawanda in common namuTsangadura. Chekutanga vamuTsangadura ineba yangu takaganhurana newaya saka munoziva pese panoita maneba mombe yomwe inotodya kumunda kwoumwe saka munozozvisolva sei isitaisangana tiri vaviri madzimai asingatombozive tosolva problem. Ndokuratidza kuti you was a good neighbor. Chechipiri sezvo tisina nguva vamuTsangadura vakanga vari member yedu yeGoromonzi Commercial Farmers Association inova inini ndini vice chairman wacho. VamuTsangadura taivapa malessons ekuti dzidzisa nezvemombe. Vamwe mukaona inobva panapa ichisvika kuna naMutoko Road nekuShamba Road kuno kumeni taispecializa nehorticulture nemombe. Malessons ese taiaitira pano free of charge yeaccommodation. Madrinks nechikafu taipiwa pano. Saka yanga iri member yedu hombe yakasimba chaizvo chaizvo. Chechitatu vamuTsangadura yakanga iri DrinkNet. Kanchi DrinkNet musi weFriday ndononzi Daddy's Day taisangana pano pamuTsangadura tichigara tisingamwi doro chete but tichidzidzisana kuti mabhizinesi anoitwa sei. Vamwe tanga tichangobva kuarmy taingoziva zvekuti chete iyo ndo anga kuti integrate within the community. Takadzidza zvakawanda kusvika vamwe taitawo mabhizinesi. Tanga tisiri ngomwa mutoriro sevakwe vanhu vaya.
tanga tiripo kudzidzisana kuti upenyu hunoitwa sei. Mukudzidzisana imomo futi nekuti vana mai vanochengetwa sei ndo pazvaitaurwa pachikona ipapo kuti ukanzwa mai vopopotai unongobuda woenda panze wonotsvaga paindi pamutangadura, nyaya inobva yapera. Chekupedzisira chandinoda kutaura ndechekuti ndakamirira zvavaitiitira kuhurumende. Vamwe vanhu vanofunga kuti kana ichinge chinzi Independence Day izuva reZANU-PF. Vamwe vanofunga kuti kana chinzi Heroes Day izuva reZANU-PF. MaHeroes haana kurwira ZANU-PF, akarwira nyika ino. Vamutangadura vaiti sapota, hakuna kwaakanga vasingatipi zvekutibatsira pataita maoccasions wayo. Last week iyo tanga tiine belated Heroes Day, vakatibatsira kuzo iwo nchingopedza kuti anawanzwa kuti vamutangadura vashaika. Munhu watanga chiimba naye, one of the businessmen vatanga tiinawo munhu. Saka tinongoimba kuti pamwe zvicharamba zvakadaro, Mwari achatibatsira. Sezvo handisataure pandoziva kuti vanhu vavo vachabatwa, mapurisa emuna anoziva. Maite henyu. Tinotenda pane mumwe asvika iye hanzi azvigone kuti asatara kutaura. Is a business associate, a business partner by the name of Mr. Kevin Higgins from CC Sales. Over. Remember, about 3 minutes. Thank you. Good morning, ladies and gentlemen. I wasn't really prepared for this, so please bear with me. First of all, I would like to start by giving my sincere and heartfelt condolences to the family on behalf of CC Sales and myself, of course. I've been with CC Sales for 40 years, a little over that. I have had the good fortune of dealing with Uncle Joe for probably 25 years. I've watched his business grow from humble beginnings to the empire that it is today. I think that Joe's influence on the industry is only going to be realized in the coming weeks and months. Cattle prices are dictated by the prices that are realized at Mount Hamden, where we sell cattle once a week. Joe is probably our biggest, or has been our biggest client for the last 20 years, and he influences those prices. He dictates the prices at those sales, and they benchmark cattle prices countrywide. So every farmer in this country, every cattle farmer can benefit from Joe's intervention in the cattle industry. I know Joe to be a very humble man and a professional man. Nothing ostentatious about him. He was an absolute pleasure to deal with, and we were humbled to deal with Uncle Joe. All I can say is that I will seriously miss him, and the whole industry will miss him. May his soul rest in peace. Kukomborerwa kuti mwana wenyu kuti varimi vemombe vanorima mombe vawane mari yakanaka nyika yose anga ari mwana wenyu. Zvinorema kati ndo zviripo iko zvino mutauro wokupedzesera ari kuuya kuzotaura pamusoro penhoroondo iri official yababa. Musamuti zvakati wazvitaurirei, zvakati wazvisiyirei. Ari kupa the official version you'll Baba, and why we are here today. Let me invite Nkoma Elliot Mutangadura to come up front. Nkoma Elliot. Tazvijaira izvi zvetilinde muzukuru nyarai
muzukuru nyara aripi uyu hanzi strictly 1 minute asiri ambobva pano here saka zvapera here zvapera done mukoma Elliot we yes masikati akanaka ndininga I think the most difficult part the funeral process yababa venu sezvataurwa zvichataura semanyoro azvakaita and this is the eulogy, the obituary that Joseph Mutanga. Joseph Mutanga's life was tragically cut short on the 18th of August at his prime at the age of 68. Joseph Mutanga, fondly known as Mdala to most of his workers and Uncle Joe to most of us, was born in Wedza on the 6th of April 1957 to the late Ephraim Mutanga and Buya Jesse Mutanga born in Mutasa. He was the second child in a family of 7, 4 girls and 3 boys, of whom only 3 girls still survive. Joseph Mutanga was blessed with a quiet family and proved to be a loving and devoted father to his 20 children, of whom 18 survived. He was a hard-working individual, fitness fanatic, and health-conscious man, whose life started from very humble beginnings in his rural home in Wedza. His father sold cattle to sponsor his carpentry training, after which he plied his trade as a fine and exceptionally talented carpenter in Wedza. He became popular for the wooden pieces he produced, sometimes from trees he cut down himself. Joseph Mutanga went on to work for the National Electricity Entity in Lusaka, now known as ZESA. Not satisfied with being a mere employee and getting a bigger vision, he moved to Harare, where he set himself up in Glenview, doing his carpentry and ultimately set up a fully fledged hardware store. He bought his first house in Glenview, but he had big dreams. He invested in real estate, buying various properties in Glenview, and ultimately buying a house in Mount Pleasant at a time when living in Mount Pleasant was a pipe dream for many. He acquired a plot in Waterfalls, where he started a farming venture and where his interest in farming grew. However, Joseph Mutanga envisioned an even bigger picture. He understood the sense of business. It was in his DNA. He understood business strategy. He understood business re-engineering and consolidation. He therefore did not hesitate to dispose of several properties in order to buy the Shing farm in the early 90s. Together with his wife, the late Petunela, born in Zinure, they worked extremely hard, building their home on the farm from scratch, establishing the abattoir and creating what has come to be known as the famous Mutanga's Hideout, while establishing several other business ventures and outlets elsewhere. He was passionate about cattle. He was a familiar face and a regular at the CC Sales cattle auctions week in, week out. His wife sadly passed away on the 2nd of January 2005. But even after her passing, he continued to build and nurture the farm, turning it into both a thriving business and a hub of family and community gatherings. He gave many Zimbabwean musicians and artists their stage performance breakthrough. Joseph Mutanga did remarry on the 21st of December in 2006. That marriage ended in an extremely difficult divorce, which was finalized by the High Court of Zimbabwe on the 19th of June 2025. Sadly, he was a traumatized man in the last 9 months
of his life. Many would not have known because he continued to wear a smile and still continued to help others. Ndara was selfless. He understood the power of empowering communities. He did not forget his roots. He employed many young people from Wedza, and many have gone on to build thriving lives, stemming from time in his employ. Although he was a very private person, he was a philanthropist at heart. He helped many children with school fees. He financed many indeed. He sponsored many community funerals. He gave a lot, but he gave away from the cameras. His generosity was as boundless as it was discreet. There are no words that can capture the man that Joseph Mtangadwa was. He was larger than life. He was a visionary. He was a businessman by excellence. He was hardworking. He was diligent. He was a man of faith, worshiping in the Catholic Church. But above all, he was kind. He was generous. He was loving. He was all-embracing. He was a unifier. He has left an indelible mark and a gap that is simply impossible to fill. To the immediate family, he was a father to all. His wisdom, humor, and warmth made him a constant source of comfort and inspiration. He was the glue that bound the family. To the wider community, he was a mentor, a leader, and a visionary. To his friends, he was loyal and dependable. Indeed, a giant has fallen, and the whole ecosystem lost. His tragic and horrendous murder has left many questions. A dark cloud has engulfed us. The world is definitely a poorer place without him. Yet, his light will never be extinguished. His story and legacy will continue through the lives of the Mtangadwa family. The strength of his community and the faith he so firmly upheld. All we can say is, may justice be done. May his gentle soul rest in perfect peace. Thank you, Mkoma Elliot. Nokutipa nyaya iyi nokuti turira nyaya iyi nenzira yamaita. Ngati hapana anobvunza kuti sei zvataurwa sei zvasiyiwa, ndozvabvumira nokuti ndozviitwe. Ndite hand over the mic kuna Reverend Utwa kuti vaite zvakutevera. I thank you. Tinotenda ndipo patasvika. Amen. Kuti kune munhu wari pedyo ndipo patasvika apa. Asi hatisati tapedza. Iye zvinodapuwa basa rekuti ndive ndinozivisa kuti chii chakuitika. Ndinoda kuti tese tive nepfungwa dzimwe chete, mwoyo mumwe chete, nekuti chinhu chatiunganidza hachinzwisisike kunze kwemunhu mumwe chete anonzi Mwari. Ndiye oga anogona kuchinzwisisa. Saka kurespekta kwako, rufu nekuuya kwako kuri kuzadziswa panguva ino yatiri kupinda munguva yemasi. Saka ndaingokumbira vatenderi vadiwa urambe uri pauri ipapo. Tive tinoisa mwoyo yedu takatarisa kuna iwe Jesu muvambi nomukwanisi wekutenda kwedu. Mwari ngavatinyaradze, vapfurire mberi vachitiitira zvakanaka, vachidzikamisa hana dzedu, vachiisa pfungwa dzedu munzvimbo, ivo vachitipindura nenguva yavo. Mufaro wangu kuti ndive ndinodeedza Reverend Father Paul veku St. Vincent Catholic Church kuti vatitungamirire mumuombero wemisa. Mwari vatiitire zvakanaka panguva inotevera. Amen.
pamusoro vekwaya vechechi vatwane kambo kwekutangisa muchero wemisa. Vana baba takuita nguva yekunamata, ngatibisewo dzedu zvikuru sei vari pabvute, vane mafoni tongoisawo pasilent kuitira kuti zvatakuita zvinge zvichiita kuti zvifambe zvakanaka. Topa nguva kuna Father Peter Paul achatitungamira pamuchero wemisa. Ndatenda zvikuru. All right, sorry require. Ndikukumbirwa na Father kuti ensure kuti zvese zvinofulwa zvakanaka. Father vanokumbirawo mukana wekuti purpose yemisa ndeyekuti Father vanofana kuinteracta nemhuri chema nekereke yaMwari iri pamberi pavo. Maona taseta order yakatarisana nevanhu. Saka tichakumbirawo kuti save for official photographers and the media team. Tokumbirawo tingocreate space kuti family Father. So please do set up yourselves a media team so that there is space for interaction between the family and the congregation. Na baba kumbeni kwa tungamira monde mashiti. Yeah. Stand by,